Ndero pasi chigare mufunge Kariga Mombe kana kuti zviyo kuti rumbo urwu runorevei zvikuru. Asi rumbo rwei rwemidzime yekwedu. Rumbo rwe rwemidzimu Kariga Mombe. Zvino kwavari zvinoreva zvakawanda kuti Kariga Mombe. Zvakangofanana na Kariga Mombe masongs akaita fanika mablues ekunana America aya ekuti munhu anenge achitaura zvinomurwadza pamwoyo pake. Munhu anongotaura chese chese chino chaanoona kuti ichi chinoita kuti nditaurire vanhu zviri kundinetsa pamwoyo pangu kuupenyu hwake kana chii. Ndo zvakafanana nana Kariga Mombe. Rumbo rwemudzimu isusu taita vana vadiki kuti tizive kuti Kariga Mombe zvairevei, but tinonzwa mashoko acho avanenge vachitaura. Ndinomirira ndinokumbirawo Masimira. Hatizive kuti chinonzi Masimira chii. Aiwo, ndinokumbirawo Masimira. Zvese zvinoratidza kuti chi ndo dzimbo dzavo vanhu vedu ava vatinoti ndo midzimu yedu, ndo dzimbo dzavo. Saka tinofanirwa kuonekwa tichikurudzira tsika nemagariro. Ndokwatakabva ikoko kunana Kariga Mombe uku.